Panguva ino ichabvotoka the ruling party ZANU-PF konzi timu Bhumshogeza vapindira panhau yesuccession iripo between the Zimbabwean president aiwa pamwe chete naDeputy wake Constantino Chiwenga. Zandapinda mashoko ari kubuda panguva ino, vanhu vanyatso kutaura mashoko achiti kuconference mwedzi uno kuchanga kusingadyiwi rinopisa, kuchagedewa genewa meno. Don't forget subscribe or like out on the bell. Kutandapinda paindo yaLin M anoposta picture rakanzi boys resmoko posta zvake general naBhumshogeza vakapfeka macamouflage vakabata maconstitution zvingoreva kungoti these guys they are pushing the same agenda, they are aiming at the same goal. Panapa this is the first picture riri kunzi aiwa team Bhumshogeza rapindira. Panapa tinoenda pane hendo yatiri kuona yaMoven yamuri kuona anoposta achiseka achiti kiki ndiri kuseka hangu kuti joka richakandwa paconference hakuna kana ani ati amboriona panyika Zimbabwe magadzirira here. Mashoko ari kubuda panapa aita kwazvinzi kune zvakarongwa paZANU-PF annual conference iri kuitiwa aiwa kuManicaland. Kuri kunzi kune majoka akaplaniwa netimu Chiwenga netimu mwana Bhumshogeza. Bhumshogeza munhu akagara akazvitaura kubva kudhara kuti mire mugona action right, but now takuona kuti VP Constantino Chiwenga manga wakambonyarara, but the same agenda iri kupushwa naVP Constantino Chiwenga ndio iri kupushwa pamwe chete naBhumshogeza. But Bhumshogeza akabuda pachena akati inini ndiri kupusha kuti VP Constantino Chiwenga aiwa ngavasucceed mutungamiri wenyika. But panguva ino takanzoona Bhumshogeza chiri maveterans achanoratidza unyanzvi hwavo paconference pana vachionawo naVP Constantino Chiwenga kuri suspected kunzi kune zvavakarongawo. Muri Zimbabwe akudyi rinopisa. Mbutidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemapower struggles ari kuitika mu the ruling party ZANU-PF. Pinda comment section medu muze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa, musakana subscribe or like pamwe chete nekutina on the bell icon.